Muri Zimbabwe muri rudadi, so kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva muchatwati Maneshamba Diaries. Muzuva ranhasika muri Zimbabwe tiri kusangana nevakarwira rusununguko war veterans. Vari kutaurawo kuti havasi kunyatsofara nezvinhu zviviri kana zvitatu, asi panhau yavo zvakare yavari kubata yativhundutsa ndenyoka nedatya zvakawanikwa zviri mumwena mumwechete. Izvi zvinhu zvakafukunurwa nevaya vari kugadzira mugwagwa Beatrice Road, ndofunga vaapadhuze nepatollgate. Nzvimbo yavari kufukunura inzvimbo inonzi inoyera. Naizvozvo vakafukunura zvinhu izvi varunzi vanofanira kugadzirisa kana vari vesununguko kuti hatidi mashura akadai so munzvimbo medu, asi vari kunzi kubva zvaitika zvinhu izvi vabva vadzama semadora. Havasi kuda kuti vaite chivanhu chavari kukurudzirwa nevamiriri vechivanhu kuti vange vachichigadzirisa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Chimwezve chandingade kukuzivisai tisati tatanga chirongwa chezuva ranhasi ndechekuti isusu seDrewmas Media hatina bato ratakarerekera kwariri. Naizvozvoka nhau dzinenge dzichibuda musazoti vatanga kwete, isu tinongoburitsa masoko semawiro anenge aita. Tiwedzere, hatishomekese, tinosiya vanhu votaura zvove kwamurika kufuka kana kuwarira. Ndinoitwa Sabhuku Murewa mudunhu rino reKimkoti 2 munzvimbo yaChifiseke. Takagara muno kubva 2000 ndo pakatogwa nzvimbo ino neVarusununguko. Ndobva tagara mukati menzvimbo ino. Tagara mukati menzvimbo ino takangosangana nematambudziko apo nepapo. Saka takatanga kusangana nematambudziko atakatanga kusanganawo navo. Vamwe vachiuya vakauya gore ra 2012 ndo pakazouya vanhu vachiti nzvimbo ino ndeyedu. Zviro tanga tane makore 12 years takagara mukati menzvimbo ino. Takagara mukati menzvimbo ino, vanhu vaya vauya takatanga kunetsana. Tikasumuka tikanoona Minister weLands anga aripo vaMombeshora. Tikataura navo maererano nenzvimbo ino nemagariro atakaita. Vakati aiwa zvakanaka, ndichatuma vakomana vachatevera mukati menzvimbo yenyu. Vatevera vakomana ava vakauya zvichiwa vakatenderera musha. Vatenderera musha vakadzokera. Vadzokera vakanyora tsamba ikaenda kuna Minister maringe nezvavanga vaona nekuti vanhu varimo vanofanirwa kunge vachigara sei, vachipiwa mahekta mangani neuwandu hwavo. Pakabuda kuti panofanirwa kuti vanhu vari muno muitwe atoti maagroplots 2 hectares. Saka padaro takagara tamirira mapepa edu, sezvo zvese vaMombeshora vanga vaita vapedza. Takagara tichimirira mapepa. Gore ra 2018 pakaita mapepa akabuda pamusoro pedu. Mapepa aya abuda, takatanga kufambira nezvemapepa aya kubvunza kuti ko zvaita sei kuti mapepa aya anga achibuda pamusoro pedu. Takaenda kuHungungunyani kuofisi yavaperenzishiri vanga vachiri vapenyu, ndo vanga vaMinister weLands. Zvikanzi isu tinoapprova zvabva kudistrict nekuprovince, dzokerai munovhunza kuti zvakafamba sei. Takadzokera kudistrict tikanoona DA zvikanzi
Lens committee panapa ina musi wayakagara ichiaprova kuti prazi munzvimbo momo tichipasisa kuti muite ma A2. Chunhu chinyowani chatiri kutonzwa ichi kuti muri kuti pane vanhu vari kuuya vakabata mapepa vachizviti ma A2. Zvikanzi muchisumukai muende kuprovince. Takasumuka neutungamiri tikaenda kuprovince tikanotaura nyaya yedu, vakataura kuti aiwa isu vanhu ava hativazivi. Takadzokazve pakazorongwa kuti tipinde muLens committee. Tapinda muLens committee pakaita maminutes akanyogwa. Lens committee yakaramba mapepa aya ikati mapepa aya hatiazivi, tiri kutotanga kuzviwa nemi. Makavhunzwana mukomiti zvanzi toita sei. Wanga wa musi wa 19 July 2019. Zvikanzi no, ngapanyorwe tsamba maminutes ekuwithdrawa maoffer letter aya. Vanhu ava ngavaende vanopiwa minda yavo. Welenzi ndiye akanzi chisumukai muende kunopega minda iyi. Pakasumuka anonzi Clara Makumbe wepaLens padistrict apa akati kuno hatigoni kuenda kunopegera vanhu ava pasina kunyorwa tsamba inotaura kuti vanhu ava maoffer letter avo adissolvwa. Tsamba yakanyorwa ikasainwa maive navasamunda navazishiri ndo vanga vachicheya musangano uyu. Tsamba yakasiiwa kuLens. WekuLens akati chiuyai muende neni kuprovince ndoda kunosiya tsamba iya. Takatora mota yedu tikasumuka tikaenda kuprovince. Tikati chitipaiwo photocopy. Takanyimwa photocopy yemaminutes anga anyogwa. Takaenda nanonzi Maomo naFarai Maomo ndiye anga ari Lens officer watakaenda naye. Tsamba iyoyo haana kugona kutipa. Zvikanzi tsamba muchahoipiwa nevakuru. Ndo pakatanga nyonga yekunetsana mukati memusha uno. Tichisungiswa tichienda kumakoti, vana vachirumiswa nembwa, vana vachitogwa vachinovharirwa kuzvitokisi, tichienda kumakoti tichidzoka tichidaro kusvika tasvika nhasi uno. Saka chichemo chevana chavanacho ndechekuti Verusunungukohavasi ava vamuri kuona vagera apa ndo vakatora vhurino vakatorera murungu pfuti panonzi apo paimbwa famu pagedha kutoward vakatora dunhu rino vakagara. Asi takaoshamisika toona popiwa vamwe matsamba pamusoro pani pedu. Zvadaro takagara tichingori nedispute yedu yatiri nayo kusvika nhasi. Ndo patakazoona svikiro iri richisvika mukati menzvimbo ino. Pekutanga kumba kwangu kwakawiswa chambwa handina kuvuya pano. Ndekuchizouyawo ini ndichitopenga pano kuti kwei makambobva nepi imi munongoya mumusha mevanhu mosvika mogara saizvozvi. Ndichitoti teurai doro renyu iri bhozi musha wenyu hatiuzivi sei muchingosvika mopfekera mumusha. Ndo patakazogara pasi nemhepo yepano. Mhepo yepano yakanditaura zvikanzi isu takaenda kwaChief Seke tikanobikigwa doro. Chief Seke tikavaudza kuti tiri kutsvaga pekugara, tine dunhu ratakanzi tiende tinogara, tine chatiri kutevera nechatiri kuda kuti tigadzirise, tine dare renyika ino yose. Ndakabva ndanyarara. Ndosaka muri kuona nhasi musha uno kana kuti ruwara runo dare rino riripo. Ndo masvikiro akaita svikiro iri. Isu vemusha tazouyawo mukati medare iri takarongegwa. Tikaona zvezveshuwa tatakarashika apo nepapo nepapo nepapo. Zvino todini kuti tigadzirise. Tikaudzwa zvatakaudzwa nemhepo iyi kuti tiite. Ndosaka muri kuona nhasi Verusununguko vauya vasvika pano. Saka svikiro ire isu takaritambira nemangare ekuti vakaenda kwaChief Seke. Chief Seke vakanovabikira doro. Nemanzwira angu Chief Seke vanofanirwa kuzoti vauyewo vasvike padare pano. Iniwo ndinotova nechitsvambe chekuti ndofanirwa kusumukawo nezvambwa zvandichasumuka nazvo zvandakapiwawo nedare rino kuti ndiendese kwaChief Seke kuti tinovataurira kuti aiwa Chief Seke ndo zvave painai ndo zvave mumusha. Saka dare riri pano iri riri kutaura kuti rakasenga dare renyika yose.
richigadzirisa apo nepapo pakatadzwa kuti apo panodai, apo panodai, apo panodai. Ndo pavakazouya vachindisvitsa shoko kuti vetenza avo vari kuchera apo apo tahovamisa. Paita chishamiso, vachichera vanochera dzetse rakakura kudai nenyamafungu zvazvakagara zviri mumwe chete. Ndikakashamidzikawo nazvo ndikati zvo zvinorevei izvi? Isu ngatichiti vetenza ngavachifusirawo apa, varege nzvimbo ino yakadinai yakadero, nekuti nzvimbo ino iyi yave nzvimbo yemhepo, haichafanirwa kuti irambe ichichegwa ichingotsvegwa. Chionai zvaitika izvi, zvotoreva kutoti panotodiwa doro rinofanirwa kubikwa mukati menzvimbo muno, nekuda kwechiitiko chakaitwa icho nevanhu vetenza kuti vakanovhukunura dzetse rakakura nenyamafungu. Zvinhu izvi hazvigarisani panzvimbo imwe chete. Tinoziva kuti datya ndo chikafu chenyoka, asi zvazvakagarisana umwena umwe chete. Vetenza vakabva vauraya nyoka iya nedzetse riya nechimushini chavo. Saka chakava chishamiso chakaitika mukati menzvimbo. Ndo zvatakasangana nazvo maringe magarira atakaita mukati menzvimbo ino. Chiitiko chaitika, tingati ndapi matanho ari kutorwa kuedza kugadzirisa ipapo? Pari zvino tatisati tatora matanho, taida kuti daidze vetenza vauye tigare navo pasi. Tagara navo pasi totaura maringe nechiitiko chakaitika ichi, toona kuti nderipi gwara ratingatore mukati memusha, nekuti makaitika chisionekwa. Iye zvaitika izvozvo tinowanzoziva kuti nzvimbo dzinoyera vanhu vakaenda kunoita zvavanoita vasina kutaura nemhepo dzenzvimbo. Pane zvimwe zvinogona kuitika, hapana here? Nekuti kumazuva uko takazoona mameshins avo afa. Ipapa hapana here zvakaitika saizvozvo? Panguva iyoyo hapana zvakaitika, asi zviratidzo zvinoitika mukati memusha ivava. Vana vagere mukati memusha ndo pamunotanga kuona zviratidzo kuti ichi chiratidzo ichi hachina kumira zvakanaka. Panoreva kuti pane chinhu chakatadzwa kuitwa mumusha kana kuti chakakanganiswa kuitwa. Zviripo here zviratidzo zvakaitika? Zviratidzo hazvichaikwi mukati memusha vane shambi. Zviratidzo zvinowanikwa nekuti kana moona mumusha uyu watora mukadzi uyu wadla stoko, uyu wadi, zvave zviratidzo zvekutyora muko inenge yakaitika mukati mukati memusha. Zvino kune gudo rinonzi rakarova vanhu, zvave zviratidzo izvi. Saka vanhu vanoda zviratidzo zvikuru. Hamene kuti zviratidzo zvavanoda ndezvipi kana kuti pazonzi pafa vanhu. Asi kana muri kutanga kuratidzwa masainzi iwaya, madiki iwaya, anotoreva kuti pane chivanhu chinoda kuti chitange nyaya yekugadziriswa mukati menzvimbo ino. Mhepo iyo nditaurira, ndaive ndisingaziva kuti nzvimbo ino iyi inoyera zvakadero. Ndaive ndisingaziva kuti nzvimbo ino iyi vakuru vedu vakare ndiona yakave senda yavo, vachibva uko vachidai vootanga kugovana matunhu kuti imi neumambo hwenyu moenda uko, imi neumambo hwenyu moenda uko. Asi isu tichigara muno hatina kunge tatombozviziva izvozvo. Saka takatozosipengeni kuti aizvi ko nzvimbo yatinogara iyi ndo chimiro chairi. Saka zvinoreva kuti inzvimbo inoyera, inoda kuchengetwa chivanhu chayo zvizere. Patadzwa poendwa pokumbigwa, mhepo dzoita basa radzo, moungana mokumbira, ndokuti zvinhu zvedu zvive zvinofamba zvinoenda mberi. Daidzo rangu ndinonzi Albert Chitsinde, ndinoyera mhofu. Tingati dambudziko redu isisu maWar veteran ndinofanirwa kuti ndiritaure. Taona isisu kuti maWar veteran hatina nzvimbo dzekugara dzakanaka. Shiwiro yedu yaifungidzira kuti kana tichinge tabva musango tinowana musha wokugara
wakaita sana Highlands ruri ruremekedzo pane murwi wese werusununguko. Asi takaona kuti hapana izvozvo. No, muna 27 February takagara dare panonzi paZengeza area board tichitungamirirwa nana Matsangura, nana Muradzikwa, nana Zhou, donzvo redu raiva riri rekuti ngatipindei mumapurazi tigowana rugare, nokuti vazhinji hatina pekugara. Saizvozvo takashedzwa isu vatungamiriri kusanganisana naHunzvi, tikaenda paRelton Hall kuna 4th tikasangana nemukuru vakange vari president panguva iyo paRobert Mugabe the late. Tikaita musangano naye president akati zvichemo zvenyu tiri kuzvinzwa, asi musazoburitsa kuti ndini ndakuti itai, pindai vakomana. Tikaenda isisu war veteran paarea board paZengeza 1 tikakurukura nhau iyi, tikapasisa kuti tese ngatipinde mumapurazi. Tapasisa kudaro, tine chinhu chatakaumbana pamwe chete, tikatari varume hungu tingaenda kunotora minda iyi. Asi ngatirege kusiya masi veruzhinji, ngative tinogara naye, nokuti tikada kuti tigare tega hazisiri izvo zvataitaura mumabhesi munguva yehondo. Mumapungwe taitaurira vanhu kuti imo mugere varungu ndoma tichaenda tese, achava mapurazi edu tichigara pamwe chete. Ichokwadiwo. Ini ndakaitwa komanda wemumapurazi okutungamirira, akatanga kuenda mberi achiferefeta mamiriro azvakaita kuti ndiani anonzi Comrade Show. Ini ndokuteera mumashure. Takabva kwaDhonoro tichitora minda iyi, vanhu vachiungana tichiita zvenhano. Ndovataisa bhesi paairport, ndovazva nemapurisa, aiwa pamaita bhesi apa hapaite. Tikazotanga bhesi 1 paICOT apa, ndini ndainobvarura neshanghai yangu tractor nemayuthi, handikanganwa mayuthi zvavakaita. Vakange vanesu vachirwa hondo pamwe chete nesu. Ndovatazoita bhesi 2 paThona, taita bhesi apa paZVTA apa, ndovatazoita bhesi 3 panonzi paOrder Farm, nhasi uno yakunzi South Park. Ndiripo ipapo ndakaona mumwe murume mukuru aiva nengundu yakaisvikirwa, ainziwo Chaminuka. Akauya kwandiri zvakanzi ndiri kunetsana nemurungu pamira apa pana Richard. Ndohatayambuka, ndanodzika rimwe bhesi pane pfumo padombo rine pfumo paChaminuka ipapo panga pane bhesi. Tikafamba nokurwisana. Zvakapfuura, asi panguva iyo zvakaoma, nokuti vashandi vari vamwe vedu vatema vaitomboda kutirwisa. Asi chakandinakidza ndechekuti vashandi vepaDhuwat apa nepaBrema apa havana kumbotirwisa, vaingotarisa. Pakashedzwa varungu veBeatrice yese. Ininowo zvangu ndandinoti futi twanguwo tumwe toshiri imwe yairira. Ndakati varume, futi inopfuura, chaitika ngachiitike, hondo yatotanga. Ndobva member in charge anga aripo panguva iyoyo
anxiwe ndobva vataura neni mune zvakanaka. Aiwa comrade, taisai mone makakuvara, hamungaite zvinhu zvakadaro. Ndopa ndakazoti nini zvakanaka. Ndobva taenda pane apa paDhuwati ndobva tamutorera futi. Vana Gombiro vanga varipo. Iye Sabhuku Murehwa, iye zvino zvari kutaurwa izvo zvisi anga aripo. Nana Chisa. Ndobva tati varume chienderera mberi nokutungamirira pano. Ina ndingati apo ndatungamirira, apo ndatungamirira, apo ndatungamirira, uye ndiri kuenderera mberi nokugadza mabhesi. Zvechokwadi ndakaenderera mberi kusvika kunana 52 takuenda kuFeatherstone ndichingogadza mabhesi commanders, ndichitora ndichigadza mabhesi commanders. Vanhu vaiti vakaona tractor yangu yauya nemayouth ichifamba vaiziva kuti panapa purazi raenda. Ini ndaisungwa 7 times kana kuti kanomwe pasvondo kuratidza kuti zuva rega rega ndaifanirwa kunodaira, asi midzimu yangu yakaramba kuti ndiitwe zvekuzarirwa zvakanyanya. Ndobva ndazobatwa zvakare, ndobva ndachinjwa zita nevarwi. Vanhu vakandichinja zita ndovata kuti war collaborator. Ndakashedza war collaborator kuti vapinde munyika. Vanobva Zimbabwe yese. Ndikauraya mombe dzangu dzinokwana kuita 4 kuurayira war collaborator pa province. Ndobva vandipa zita rekuti ndinonzi comrade 100. Asi harisiriro zita rangu rekuchimurenga, ndainzi muchaparara mabhunu. Ndoraiva riri zita rangu iri rechitsedi chimurenga. Ndandakunzi comrade 100. 100 tricks. Nokuti mapurisa aigona kunditsvaga. Ivo ini ndafushirwa mugomba remarara wopfuurira. Then ndakaita zvinoshamisa, asi raive risiri simba rangu, yaive riri simba remudzimu yenyika ino kuti zvinhu zvifambe zvakadaro. Anyway, ndakagara ndobva ndaita musha apa paSouth Park apa. Ndini muridzi weSouth Park. Vakuruwo apa hatingambozvivanza izvi. Vana Chomba nana Nyanhongo ndobva vawirirana pakuroora kwavakaita kumwe chete. Ndobva vatenga nzvimbo, vakatengesa nzvimbo, vakaitengesera inonzi Ebenezer. Musha wangu ukaparadzwa kekutanga uchinzi Mashingishingi. Ndobva ndazovaka futi mumwe unonzi Tiri Pano. Amenowo zvakangoito ainzi mai venyika Grace. Nanhasi ane zvijarata zvake zvaakaita zveblue. Vakaparadza Tiri Pano, asi mapepa ese macooperative zvese tinazo. Matsamba ese ekuti takaregister zvese tinazo. Tikasvika kugovernment, kulocal government, zvichinzi tichakugadzirira, esi takazongoona zvimamota zvaakupaza, vana vakachema, vamwe nanhasi vachiri kutambudzika vari mudondo. Anyway, ipapo ndo pane imba yangu inini paOrder Farm. Tabva ipapo ndakarwara ruoko rwamuri kuonawo. Ndauya kunoku ndakaonekwa nachairman Gombiro. VaGombiro sekuziva kwavanoita kuti takarwa nawo hondo zvakanyanya muno. Vakanditi ndiwe shefu wedu, hatingakuregere uchitambudzika usina pokuti ungaisoimba yemutauni. Uya kuno. Ndobva ndaenda kwavari, vakandibatawo zvakanaka. Vakaenda neni kuna Sabhuku. Sabhuku akataura kuti ko mutsvaira nditi ndivo shefu vaititungamirira. Ndobva tagara pano. Now chinhu chiripo munzvimbo ino, chinhu chiripo munzvimbo inoyi, handina kuziva kuti zvakanga zvakatarwa nevadzimu kuti nzvimbo yandiri kutungamirira iyi ndichaigara zvakare.
zvakanaka vakanditora ndobva tagara pasi ndakati zvii zviri kuitika zvakanzi aiwa ndakaona pano utungamiriri huripo zvakanzi inoi inzvimbo mafunge eishefu ndakati kana iri nzvimbo yemakomrades chiitai kuti makomrades ese anobva kupi tichiitawo guta redu rakafanana nehighlands rakafanana neborodero tipiwo mastendi anooneka kuti kana uri pastendi ipapo unoonekwa kuti wakagara zvakanaka. Taita saizvozvo zvimwezvi handikwanise kuzvikurukura zvinokurukurwa nevamwe vangu vari mukomiti nokuti ini mukomiti imomo ndiri welogistic ndiripo mukomiti ndiri welogistic. Ndarwara ruoko urwu sabhuku akati handei munoona mhepo iri apo ndakati aiwa zvakanaka ndarwadziwe ndo pandakasvika pano pamuri kuona pamusasa uyu wamuri kuona pane dzimba idzi ndobva ndagara ndazoonana nemhepo yakanditaurira zvinoshamisa zvanzi mwana wangu usashamisike unoerei ndakati ndini seke wakare ndini mhofu yemukoona vana vekwanyashanu saka ndini ndakushedza pano ndinoziva kuti ndiwakatora nzvimbo ino kana ndichireva nhema ureve nhema kuti kwete ndakati hungu mambo ndini ndakatora zvakanzi chimbonditaurira kuyera kwenzvimbo ino iyi sezvo uriwo wakatora nzvimbo ndakati zvandinoziva ndokutaurirai zvakanzi nzvimbo ino yakamira sei ndakati ndinoziva rungano rwekuti hondo yekutanga nevachena muno munzvimbo ino kwete yekumasvingo munzvimbo ino iyi hondo yekutanga yakavambwa pano padunhu rino zvakanzi nyatsotitaurira ndakati hungu munoona pazambuko bridge riri pazasi rinonzi old bridge ndo pakaperera mhuri yekwashumba murambwi pane murume ari kugara ipapo akaendawo kuchikoro kuyunivhesiti akaita madhigiri ake asi mhepo dzakamusunda agere ipapo pazasi pacho ndo pano dombo rinokuduburwa vanhu vopinda ndo pakapinda nevanhu vakarwisa mabhunu pane kabridge kaold bridge vakapera ipapo ndo pakatanga kuita ropa rakaipa munzvimbo ino zvakanzi ko chimwe chii chaunoziva ndakati nehondo yabhasvi murozvi aigara paZTA apa pakanga pachiitwa chikoro nevarungu apa pamusha wake ninga yake ndo iri panonzi paQuaridem. Izvi zvese ndakazozviziva musi wandakanga ndiri base commander varungu vatanhatu vapinda muQuaridem muya havana kuzobuda zvakare asi nyaya iyi takaripota varungu ava havana kuzobuda zvakare kusvika nanhasi ndo pandakaziva history yenzvimbo idzi. Zvanzi kwaimwe ndeipi yaunoziva ndakati yekuvigwa kwamambo wedu Seke Mutema wokutanga mwana wanyashanu anova ndiye baba vangu. Zvakanzi iri papi ninga yaakavigwa ndakati iri pamadiro panyatsime nahunyani asi yezvinezvi pakanga pakadyarwa mugamu tree nevarungu vanhu nokushereketa vakatema mugamu tree wacho hapasisina asi ndo pane ninga ipapo asi hapapindike nokuti pane zvikara zvisati zvasimudzwa nemhepo yepasi zvakatanga kunochengera nzvimbo iyoyo zvichibuda mubako imomo iyoyo zvakare ninga iyoyo ndo imwe chete yakadudzwa nemunhu wechipostori ainzi Sanders
inopfuura nanhasi pakavakwa musha pane mvura iri kubva mugomo ichiyerera pamatombo, ndo painopfuura. Asi vanhu kana vasina mweya havagone kuiona. Zvanzi zvese zvari kutaura ndizvozvo chaizvo. Zvika ndobva vandibvunza zvanzi, ko dombo rachaminuka riri papi? Ndakati ndapaziva ndo pakange pane bhesi rangu tichitora minda tichitorera mabhunu. Zvakanzi ko chimwe chaunoziva chii? Ndakati padungwiza paninga handisati ndapasvika. Pane zvikonzero zvakaita ndisasvike papi ipapo. Tagara tabva pano padare panapa. Ndakuzonzwawo zvangu kunzi zvikatapira zvafukunura nyoka inonzi nyamafingu nezidashya rakakura zvisingaite mumwena mumwechete. Ndobva ndatanga inini kuti aya amashiripiti ari kutaurwa nemweya kuti nzvimbo ino pandakaibvunza kuti kwamakauya sei pano, yakati inini ndiri kutsvaga munhu akauraya gudo rangu, ndiri kutevera gudo rangu, uye pano ndopa pabaradzanwa, ndopanonzi pabaradzanwa pano. Saka atoro achidaro ndakati muri kureve kunzi pabaradzanwa, zvakanzi ndo pane tsoka dzangu handisati ndapedza. Vakanditaurira kuti wakambosangana nemakudo ndozviziva. Ndakati ndakasangana nedema rakakura semombe, ndikasangana nejena rakakura semombe, ndikashedza makudo ewe aiterwa netsoko, ndikashedza murume murozvi moyo ainzi Machive nyika, Rafero Machive nyika wokumhondoroti uya uone zvandiri kuona pano. Waya iri rakanga risingasvetuke raita sekunge riri kufambawo zvaro pasina chinhu. Makuriro akanga akaita gudo iroro. Ndo makudo angu andiri kuteerera mwana wangu. Zvino chinzwa muhera. Ndakati mambo wangu taurai tinzwa. Zvakanzi unoziva chivanhu iwe. Ndini dai kuonesa zvese izvozvo. Ndini dai kuita une zvakawanda zvawakaona kubva paucheche. Ndakati hungu. Ndakazviona zvakawanda. Zvanzi kana muhondo. Ndakati hungu. Zvakanzi kosei munzvimbo uri kutungamirirwa nevanhu vasiri ivo, vamwe vanhu vasiri iwe. Ndakati aiwa utungamiri huripo muri kutaura huku. Zvakanzi kwete kumusoro kuvatungamiri vekumusoro munzvimbo dzaunogara. Ndakati kuda zvavo munyama mambo. Asi ndo pandakaziva kuti chokwadi mhepo iyi pazvinhu zviri kuitika izvozvo vakataura zvakawanda zviri kutadzikwa mukati memusha umu. Vakazvitaura vakatipawo zvokuita zvatakaitawo zvakawanda, nokuti isisu tatoziva taitungamirirwa musango nemhepo dzenyika. Tanga tisingade kumapostori kana kurota, taitoti tofamba sei. Ndopandakati iyi mhepo yenyika iyi regai titevere, ndokuziva kwandinoita mhepo yakagara pano, uye ndiri kutenda kuti ndiyo iri kutichengetedza pari zvino pano. Nyangwe tichiziva zvedu kuti tiri kurwisana nevanhu vari kudawo zvinzvimbo izvozvo, chiregai ndisiro vamwe vangu vataure ndatenda. Musati mabva mofu, ndaida kuzati imimi pamuri pane chivanhu chiripo here? Ndokutaurwa kwazvo ndiri kunzi pane chivanhu chiripo, asi ndikati ndokutaurwa kwazvo ndinengadai ndichinyepa. Ndakasvika kuna Birina Ganyire wokutanga igara kumondoro, akanditi iwo une chivanhu. Zvaune chivanhu pawo chivanhu chako chikuru, asi kakukutaurira bata tsvimbo yangu iyi, iwe uri mambo. Ndakati handisi mambo. Zvakanzi uri mambo. Ndobva ndazoita futi Birina Ganyire anogara pagomo reshanga, ndapinda mubanya make akanditaurira kuti iwe une chivanhu. Ndakati chivanhu chipi chamuri kunditaura? Zvakanzi uri mambo. Ndobva ndaenda kwaNyamuswa, ndakatanga kuenda kuChidzui, pane mhondoro iripo karoiwa. Hanzvadzi yangu mushure mekufa kwahanzvadzi yangu ikanditaura kuti uri mambo, handigone kutonga dare rako, asi ndakuzivisa kuti uri mambo. Vaning'ina vangu vanga varipo. Tikazoenda kwaNyamuswa ndikataurirwa kuti ndobva ndabatiswa bakatwa remanhize ramushava. Ndakariona kwariri bakatwa rinopenya kuita serinoporishwa, iro hariporishwe. Zvakanchibata bakatwa iri ndirako, iri ndiro umambo hwekwenyu.
ndobva ndapakati zvanzi uri mambo. Ndasvika pano zvakare ndakataurirwa futi mashoko ewayo zvakanzi unoziva here kuti uri mambo mwanangu. Ndakati handizivi. Zvakanzi uri mambo, zvinhu zvese zvawakaona nezvaunoziva hazvizikanwe nevamwe vanhu. Ndakati hungu ndinoziva nezvimwe zvinhu zvokuti kana kuhurumende ndototya kutaura nokuti ndiri mudiki. Zvakanzi aiwa uri mambo, ndo zviri pandiri. Tinotenda, asi musati mabva ndozoti hachisi chirongwa chezuva ranhasi, asi mhuri yeZimbabwe ingangodawo kuziva kuti munguva yehondo yechimurenga mairwa muri kupi, uyezve semunhu aisangana nezvinhu zvinoshamisa, pane here zvamaisangana nazvo munguva yehondo? Hongu, inini ndairwa ndiri UMP, senior detachment commander wangu ainzi Chiororo Makombe. Inini ndaiva ndiri MO, kuratidza kuti vice detachment commander. Ndo zvandaiva ndiri kuUMP. Asi handina kutanga kurwira hondo Mamurewa, ndakabva nayo kure. After training yangu yekuZambia ndichiendeswa kumberengwa, ndaiva ndiri commander zvakare, ndiri section commander. Ndafara mhofu nezvinhanho zvamataura munguva yehondo. Nhasi unoti ane makore akawanda hondo yechimurenga yapera, uyezve vamairwa navo imimi vachirimo masango, mapfupa avo nhasi mhepo dzavo dziri kungomuka dzichiti dzinoda kunochengetedzwa kumisha yavo. Sezvo muri muutungamiri, uyezve maive muutungamiri hwehondo yechimurenga, mapapi nenhau iyoyo? Maita zvakanaka. Zvimwe zvinotyisa kudarikira vakuru, asi sezvo mandibvunza ndinokutaurirai. Chinhu chekutanga chandaifungidzira kuti chingadai chakaitwa ndichekudai. Vana tichipedza hondo iyi maprovinsi ese, vana vaifanirwa kugezwa ropa ratakabata nezvatakasangana nazvo musango. Asi handina kuzviona pazvakaitika zvinhu izvozvo. Chechipiri, taitungamirirwa isisi nemudzimi yenyika iyi. Handina kuona kunyanya-nyanya president watinaye uyu handimupe mhosva nepamusana pekuti achiri kupinda muofisi. Kunyanya-nyanya ndaifungidzira kuti vangadai vakaunganidza masvikiro panguva yehondo yaitibatsira, vogodzorera zvatakapiwa kuti tifambe nazvo tichitora. Taipiwa tsvimbo, isisu tairwa vacho taipiwa fodya yekufamba nayo, ndo dzaiva dziri tsvimbo dzacho. Asi hapana kana mumwe chete akazomboyeuka kuti takatungamirirwa nemudzimu, ngatichinodzorerayi zvatakapiwa zviya kuvaridzi vakatiita kuti titungamirire hondo. Uyu mubvunzo wakabvunzwa kwaBirina Ganyire, ndikati aiwa izvi ndezvevakuru. Zvakanzi zvino mungazvisvitse sei? Ndakati zvinotyisa, zvinoda vakuru vacho. Zvakanzi haufanirwi kutya nokuti uri muto. Ndikazobvunzwa zvakare panapa futi, ndikabvunzwa zvakare zvakanzi mune mhaka varume, hamuna kudzorera tsvimbo dzedu dzatakakupai kuti mutungamirire muhondo mugokunda muhondo. Nanhasi tichakatarisira. Ko zvakanaka zvacho munozviona sei kana musina kuzoti matumwa kana musina kuzoti tadzoka nekutuma kwamatiita kuya mongouya zvenyu, mongoita, mongotafura, mongodya, kana mondoro dzacho hamuchadziona.
vamwe vakunyepa nokuti zviri kungoitwa zvemanga manga, vamwe vachinyepa kuti tiri kusvikirwa nemasvikiro ipo pasina kana svikiro riripo, kuri kuda kuba chete. Udyire nekuba ndo zvanyanya. Damaendawo kunotaurirawo vadzimi wenyu madzimambo enyu kuti hanzi tiyeukeiwo mugodzorawo chikaranga chatakakubatsirayo nacho kuti tadzoka vana venyu tauya muZimbabwe. Monzwawo kamarayirwa kurayirwa kwamunoitwawo nemhondoro sepakutanga. Zvino kana muchiramba makadai munozvivhurira mhepo dzakaipa, kana hondo munozvivhurira hondo. Nanhasi unondotoona kuti ichokwadi. Isisu vacho varu verusununguko angova mazvake mazvake, ivo vatungamiriri vacho vangova mazvake mazvake. Notuvana twakaendeswa kuchikoro kuti uti ndiri comrade unenge uchatotya kutoteverwa wopondwa, asi ndiwakasunungura nyika. Izvi ndiri kuzvitaura pajekerere nokuti macomrades hatina rugare. Izvozvi matakagara munomu, takagara munomu tiri kuzvipa isisu kumanikidza hurumende kuti tione iwo, tionewo apa panonzi pemacomrades. Asi muvakuru imomu mune vamwe vasingatombode macomrades nokuti vakangowana chitaka liver, vasingazoti zvakabva nekupi, izvo zvabva mumacomrades. Izvo tiri kutorongerwa yekudzingwa matigere munomu. Asi ndinodada chaizvo vana Matengo vanhu ndiwo mukuru ari kuvimba nesu mukuru uya kuti dai tagarawo zvakanaka, kwete iye ega nokuti haatonga ari ega. Mashist vatungamiriri ndakubhekai chitionewo vana tisununguke, tisunungurwewo tigarewo zvakanaka. Icho chingwa chamuri kudzora mabhata tinochidawo, chine majarini tinochidawo, kudya zvakanaka komhuri dzedu. Isu tiri kufa tiri vana wanga macomrades, vana vedu tiri kuvasira nhamo. Handisati ndamboona comrade akafa ane mwana akagarika, asi vana vanogara vari musodzi matama. Isi kuti tivabatsire, tinovabatsira sei? Ini ndiri kuchema, ndiri kutotadza kubatsira wangu, ndiri kuchema chaizvo chaizvo macomrades. Mofu pane mubvunzo wokupedzisira. Imimi muri muhondo, mubvunzo wandanga ndabvunza paya ndewekuti vana vari masango muri kufungei navo. Ndanga ndida kuziva kuti imimi muchirwa hondo pane macomrades amairwa nawo akafa ariko here? Muri kuziva kuti nhinga ari apa asi haana kutorwa, nhinga ari apa haana kutorwa, kana kuti vari kuzikanwa ndo vakubuda vari mhepo chete? Ipapo mabvunza zvakanaka. Hungu tinogona kuti ningi akafurirwa apa, asi chinhu chaitika macomrades iwayo akuvara aenda kunonzi ku retreat yekubhindura uku, onotoswa, pamwe anofira ikoko. Iwo waona apfurwa atorwa, ungaziva here kuti ari papi? Azviite vacho vanozikanwa vacho ivavo. Mune dzimwe nzvimbo right now manje kunonzi pamakuwara rapa pakaenda vana comrade Ziwa. Inini ndakatsvagwawo ndakanga ndauya kuno kuHarare ndikashayikwa, pakafira macomrades. Zvakatora igore rakapera pavakatorwa, zvakatora makore akawanda. Daviro rangu yandiri kutaura ini, ndiri kutaura kuti pane vari kuziva pakafira macomrades. Asi now zvinhu zviri kuitika ndizvokuti vanhu vachiri kutya, vanhu havasi kuvimbika nemacomrades nokuti vari kuti zvine ineni zvinondipa chii kuzivisa munhu. Asi mapfupa aripo mukati umu, ari pasi apa munyika ino akazara, nomumapako aripo. Vamwe vakanofa apfurwa akazendama padombo ari mubako. Ungaziva sei kuti akanofira pabako? Zvakaoma. Asi dai vatinzwawo zvatotaura kuti pakati pane mapfupa vachiita action kunotora ipapo, ndingatenda zvikuru kwazvo. Ewa, tinotenda Mofu nenguva yamatipa. Ndofunga manzwa mawo veterans achitaura zvakasiyana siyana. Sezvandambotaura pakutanga, hatiwedzere vise zvimwe, tinongosiya zvakadaro. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa asi chandingade kukuzivisai ndechekuti ndepano paDrewmas Media pamunowana nhau dzinopisa, kuti ugare uchiwana nhau idzodzi chisubscribe kuDrewmas Media, so that isusu tira basa redu rekukutora tokuisa pane rimwe level.